You need to be mentally strong. Problem is not on social media. Social media, musiti omborika na mentally strong. Maybe tongota musiti kuwa mentally strong. So maybe nchakubetserai ndika 2010 zvandinongokudza my example evanhu vari mentally strong, how to be mentally strong. Hands yes more. So ndandikokurumidza kupedza vanhu vasati vawanda ndozongoishare. So kuti ndikudza kuti munhu ari mentally strong munakaita sei, ndendabetsera vanhu vakawanda because social media unoda vanhu vari mentally strong. Vanhu vari kundiona pana vachunga kuti ndatanga kuita live nhasi handina. Ndine main account yandakaripotiwa nevavengi. Handina kumborepotiwa zvinhu zvikuru, ndangoripotiwa nevavengi kuti oh yeah, he said one word. So ichange yava unblocked next week. So make sure you follow my page because my life ndine anosvika ma 400 but ari ku page kuenda kwanzi Hand Leon live hot topics ndokune ma live angu. Kune vanenge vasina kumaona moenda ku YouTube kwangu tapati Hand Leon mapira ku YouTube mosangana nedzimwe nziyo vana metozela mo ignore nziyo moterera ma live. Done deal right. So when I mentally strong, banishun one chasingaite. And don't tell me you never are mentally strong. You can choose. Don't tell us you never are mentally strong, count you never are mentally strong. So I'm going right. Chokutanga tanga chisingaitiwe. Nemuna are mentally strong. Feel sorry about herself or himself. Whether it's a mistake or not. Dwell on that mistake. Feel sorry. Even when we such a mistakes and people do make mistakes, if you're mentally strong, don't feel sorry. Pakalika nudu, pakalika chini, ukabuda zino rakadona, ukarowa, ukadini, kanori pa social media. Ushida kuwe a mentally strong person. Don't spend time feeling sorry for yourself. Vanu vazhinji, number one. Vano pedza nguva vachifila sorry about themselves, trying to explain self-pity. Self-pity inouraya iwe muridzi wayo. Kuzvidistressa nekuva self-pity. Sasa self-pity, you know. So pese panofeel like that. Irreplace yatinotiyo gratitude. Panofila sorry ovedu ndakazvariswa hangu murume akatiza. Iwe farira mwana wacho kuti mwana akabva kuna Mwari. Despite the situation, mwana akabva kuna Mwari pamwe achaita president. Vanhu vazhinji manje. Vakaona glass iri rava apa ndiri kurimwa zvo. Karakadainza glass rapedo kuzara iri. Ndikazorimwa rikasvika apa. Unonzi glass rakupera inhema. Kana glass riri pa half azviroti rakupera. Glass riri pa half, riri half full, half empty. Fungwa dzako ndo dzinoita kuti iwe unozotanga kuti glass iri haradopera because fungwa dzako dzizere kupera. Kana riri half empty, riri also half full. So chinhu chiri half empty, chiri half full. Vabereki vedu vanga ne system iyo ndokwatakazitora kwese kuvabereki vedu. Waitoka na 50%, mwana ari arafoira, haana kufoira. Mwana wana 50% ari pa borderline. But vabereki vedu vaiti 50% kufoira. Even my teacher to know 50% is C. Rigoniri. You don't want my 50%. Is half empty, half full. So in the nipple was a very watch. Van Vajinji takatora ipa papa bereguedo. A bereguedo, a banana bomba in Botirum Bizaka. One hour 55 Zimaneri. Could I compare Vanavi way? Do Pacavamoy could feel like sorry about ourselves. Then it brings and then feeling sorry for yourself. And this will take it up. At least in pay you. Cover Kafa was number 2 years. I couldn't be a positive. One longer commit this one. Vanga Aniva now knows Wagamit so now my leaders are more gonna cross na mai, cross na baba. Vamwacha vangoitiswa nombo muondo avatomboziva baba vakaendepi.
but vabereki vedu vanga singazvitarise. Saka tozvipasa zvese zvamuri kuita zvezvi, you are passing that kuvana venyu. Zvauri kuita vabereki vako right now, uchivaendesa kunursing home, vana vako vari kukuona ndiri. Paunongosvika age yevabereki vako, uri kuenda kunursing home. Zvese kana uchivakira mubereki wako imba right now, vana vako vachikuona uchivakira mubereki wako imba. Trust me. Vabereki vana vako vachingosvika paage yako, uchangonzwa vachingofeel obligated kukuvakira imba. So zvaita vabereki vedu manje, dzimwe nguva vabereki vedu vanenge vasinaitira vabereki vavo zvakanaka. Voda kuti iswete zvakanaka. Tozvidzidza kunani? Vana havadzidzi pakuudzwa, vana vanodzidza pakuona. Imana imi musahura imi, asi uchinohura. Mwana anodzidza kuhura pakuona chihure chiri mumba. Ndakakutii kudii vana imi? Do as I say, don't do as I do. Vana vanodzidza pakuona, right? Saka ndati vanhu vari uyu strong-minded havafeel sorry for themselves. They might, but not for too long. Havadwele pakufila sorry. Number 2, they don't focus pazvinhu zvavasina control with. Varume vakomana ka hansana mbona vanhu vanofocus pazvinhu zvavasina control on. Sevenge isusu ma-Africans, ndingangoti ma-Zimbabweans in particular. Unoona muZimbabwe manje mangwana kuchanaya, ndiwe Mwari here uchanayisa mvura. Kushaya hope nezvinhu zvausingagoni kucontrola. Okay. Manje baba vachafa. Ukawara vachafa. Ukawara vanorarama. Ukasawara vanodii. Do something. Kana waendesa kuchipatara zvamaoko aMwari nemadoctors. You can't control. Haunga control life. Vachafa. Ukawara vanongofa. Ukasawara. So vanhu vakadero, they don't focus pazvinhu zvavasina control. So if you can't control something, don't worry much about it, because urongozvitsvagira anxiety. Regai ndimbosanangura anxiety, because neniwo ndotomboita anxiety. Ndimbokuudzai zvinhu zvinonzi anxiety. Regai ndimbokuudzai. Unombofila like unoda kuzviruma kushaya kuda. Onza senge unoda kuzviruma. Kudai. Uchinzwa kukada kuomarara chi. It's a sign of stress. Usually those things will come after worry. Neighbor yako inodonha nestroke. Iwe utanga kunzwa vavi wako. Kuti haisi stroke here. From there wakuwara wonzwa pachibaya-baya. Pari kubaya-baya apa because uri kunyanya kushandisa phone ne-left hand. So mamuscles ako ari ndakagoogle apa kana pachibaya heart attack. Sekuru vakaumbofanira heart attack. Zviro zvese zvaunenge uchita worry about, usually kana anxiety. Fear, do not stand for this. Fear stands for false evidence appearing real. Fear stands for false evidence appearing real. Dinda zvifunga. Ungozvifunga wepo pano. Ukanzwa une fear papa. Ingoti it's false evidence. Evidence iripo but haisi real. Evidence vanhu vari kufa yesu vari kufa, but hazviro kuti uchafa mangwana. And kana wafa mangwana, you can't control kufa kwako mangwana kana ufama. You can't. All you can do is pray. Kinimba kafa saka handichatengi Rolls Royce. Iwe, nyange ukasatenga Rolls Royce unodonha mumutamba. Kana handichakwiri mota noti Ginimba kafa nemota ka. Unodonha ukarumwa negudo gumbo ukadonha muti ukangofa. So you are not in control of that. So vanhu vari strong minded. Zvino ukauya paFacebook manje usiri strong minded. Ndazokudza ndatanga ndakudza qualities aya. Ndozokudza ukauya paFacebook manje usiri strong minded. Uri kuya kurufu gwako. Unozviuraya paFacebook. Unozviuraya confidence. Tarisa vanhu vese vanoita malive. Each force yaunoita pane force against. Anything you do chine opposite yacho. Ukadai so uchidhonza so. Kudhonza kwauri kuita kune kudhonzerana. Jira chero chero wakarara nemudiwa wako unoti unoda. Mukabakwa nehope. Anokudhonzera gumbezi chakwara. Ari kudhonzera gumbezi ukafunga kuti asa achandidi. Chimwe nechimwe chaunozongana nacho chine opposition. That's why glass richidona ndikangoregedza rodona. Because kuti force of gravity kuti atina tsike kugara musamu mepo mudona. Saka unoda kuti usadona wotoisa opposition ruvoko goti amaya gravity ita zvaunoda achisi kuzodona chiri.
So gravity iri kuti do chinhu chinodona ichi bvisa ruoko ona indobva dai ruoko handibvise gravity kuona kunge ndakapusa here bvisa ruoko neglass chidona. So anything chaunoita chine opposition. Kuzvarwa chaiko chaiko paunodozvarwa ipapo mwana achizvarwa life inenge ichitoti mwana ngaararame rufu kuchiti achiraramire mwana ngaafa ungoona mwana achingochema mwana anongozvarwa achichema arohwanani no isu vanhu tadwa nementality kuti mwana akazvarwa akasachema madhokta anotomurova chumagaro tai rovai mwana acheme. Who said panozva hapana pandakambona mubhaibheri pakanzi mwana kana achizvarwa anofanirwa kuchema, but yadova belief mwana akazvarwa anofanirwa kuchema. Kukana kuchema kwacho kuri kupenga. Munhu wese saka anozvagwa panyika anopenga. Why? Anochema asina kumborohwa kubva achizvarwa kuti ngochema asina kurohwa. Ndio sign yekupenga iyo. Degree rokupenga ndio rinongozosiyana. Ndona. Pakauya mumwe munhu akati guys, maybe oxygen chaya tinofema iyi inouraya. Fidzwa kupenga. Aiwa, maybe oxygen inouraya, but inozouraya munhu after 100 years. But still inouraya. Oxygen ndio inoita kuti tirarame. How do you know? Kuti oxygen ndio inoita tirarame. Pamwe iri kutiuraya slowly, but inouraya. Chinhu chikasvika kuti nyenyenyenyenye chikurumira kure. Still chichakuuraya. Teaspoon. Munhu akaona teaspoon ichiuya musagara shuga ichidayo. Anza iwe teaspoon iri kupedza shuga. Naimi shuga iri kupera iyi. No, 50 kg shuga ipere. Vakomana, shuga iri kupera iyi. No. Just because someone is using a teaspoon to get sugar, it doesn't mean that it's not finishing. A small hole sank a big ship. Trust me, a hole this size can sink that Titanic. Maybe after 20 years, but it's gonna sink. A small hole sank a big ship. So this is what they don't do. So they don't focus on things they cannot control. So if you know you can control where your son goes to school, yeah, move him. If you know you can control where your son plays football, move him. Because you are in control. You are in control. But if you can't control what Man United will do tomorrow, stop crying when they lose. A lot of people don't eat sadza because Man United or Chelsea lost. The people who are playing for Chelsea are eating sadza soon after the game. You are not eating sadza. You are in Shishabane. You are not eating sadza because Frank Lampard didn't score. And Frank Lampard himself is eating sadza with his family. He's doing whatever he's wanting. But you are not in control of that. Why are you worrying about things that you're not in control? So, don't worry about things that you can't control. Right? Number 2, you gotta find number 3, you gotta find number 2. Number 3, they maintain a strong grip on their power. If you have power, remember it's your power. Maintain strong grip on your power. You have the power to say no to a man you don't like. Maintain that power. If a man you don't like comes with a bullying attitude, telling you, some people come and bully you. You're ugly girl. So that they can sleep with you. That same person that you're ugly. Tomorrow morning is telling you, you still have the power to say no because this person said you're ugly. A lot of people bully you to make you lose confidence. So when they come tomorrow, they take advantage of how they bullied you yesterday. You forget what they did yesterday. So when they come the next morning, you think, oh, now they're beginning to appreciate that I'm beautiful. No, they were bullying you. So you become weaker. They take away the strong grip you have on your own power. Then they use you for who they want you. So stand up for yourself. It's very, very important. Keep track of your goals and work towards those goals. Don't you ever lose grip. Your strong grip of your power. Anyway, you have the power to wear that mini dress. It's your... Listen, even your mom can't stop you. But one comment on Facebook, skate that this will make you... Some of you have got clothes in your wardrobe right now that you've stopped wearing because the first day you wore them, someone laughed at you. You've lost the strong grip of your own power. How many times have I been told I wear ugly colors, but I still wear them? I have strong grip on. That's what you need to be. If you're coming on social media, be very, very strong.
don't you ever come on social media if you are a peer pressure person. You are in trouble. You are in trouble if you come on social media if you're a peer pressure affected person. So maintain your strong grip of your own power, right? So if you're mentally strong, don't shy away from change. Just know that social media can change. That's why the owners of Facebook, they started with live button, this, they change it. So if you're a person who doesn't want to change, you end up leaving Facebook because you'll be like, oh, no, I don't like these emojis. These emojis, I don't like. So if you don't like those emojis, they have the power to change. So you can stay where you think the emojis will follow you. They won't. So you have to move. You can't change. So don't shy away from change. Just know that change will come. So be prepared for changes. Even in your relationship. Anyway, that same guy was saying, I love you, I love you, I love you, I love you. Tomorrow evening, he might come with a different attitude. Be prepared for change. And don't shy away from change. You know? Some changes can be frightening, right? That's fine. If you shy away from change, you won't grow. This is why I'm telling you that sometimes those trees near the river, they don't start as strong as they were. The river will come with the water. So the tree is like with weak branches and it's shaking. Trust me, the next rain season, when the river gets full again, that tree is stronger. The tree doesn't say, oh my God, can you move me please from this river? This is too much. The river is too much for me. Can you move? No, the tree doesn't do that. It gets stronger. The more the wind, the stronger the tree. If it's not, it gets washed away. That's how a human being should be. But most of you guys, if you put your hand inside something and get bitten, you go like, Dharma, and you go. If you know how to fetch bees in Africa, the first time you go to a beehive, usiku, like gonera zaraida, rinokuruma 50 meters. I don't know how they knew those bees. Sometimes would be like, okay, tumbo no chaka nyuchi, and it nyuchi the gonera zaitanga kukuruma ika muri pasi pegomo muchienda. I don't know dzinenge dzaziva sei kuti nhasi kuri kuuya kuzoburwa nyuchi. Teta dzona maskata dzaitanga kutiruma tisati tasvika. Yabwe nyuchi dzakaipa. But those people vaiziva kuti vavinga uchika vaitevera pauchi papo kusvika pauchi kudero kusvika dzichiruma kudero vachitema go panokwana ruoko. Kana ruoko rwakwana manje vopinza mukati dzichiruma maoko esa munhu achingobvisa ndaruma obuda bata zingode pamuninongono obuda zingode vachisa mugomo. Instead tichikarumwa takamira uko vanhu bata mugomo iwe hunza mugomo wakabata mugomo waigona kurumwa ukauyisa mugomo waikwatuba. So don't shy away from change. Panama changes anoitika in your own body. As you get married, as you get pregnant, your changes are coming. Your belly is gonna grow big. Don't shy away. Approach those changes. And other changes you need to get used to. The guy that used to worship you might end up not even worshiping you. He might not even see you anymore. But you husbands too. So I'm going to and many people think my changes are not going to go one side. No. If you don't see changes in your life, you are the one who is blind. There are changes. I used to have a nice smooth face, no beard. Now these are the changes. And these changes are not staying like this. Very soon, gray hair. Where is that gray coming from again? While you're thinking about the gray, gray, bald head. So the changes are coming. And don't shy away. Many people shy away. Oh, and Shakwan sit alive. Why? Because man's angry. Then you stop. You are shying away from changes. Pindama changes, mom. And if you are a person who shies away from changes, you are not strong enough to be on social media. Please don't be on social media. Even as a ghost, don't go on social media if you're weak. Even as a ghost account, trust me. A lot of things are said there, and you as a ghost account, if I say something that annoys you, you just get angry and say, but that guy doesn't know it's me. But I need to win. Just say to a ghost account. Sometimes I do say this. If I see a ghost account and I think, nah, it's a girl trying to be a man. Don't go
ndokusaka mukadzi wako achikwirwa. That ghost account notomona ari troubled, and that ghost account probably he knows that I don't know him. Probably is a female, but the moment I just said mukadzi wako ari kukwirwa, anotorara nestress, anogona kutorova mukadzi wake that night. Uri kukwirwa naniwe? That's exactly what I'm trying to tell you, that don't shy away from it. If you're on social media, Jamari, anything can happen. Social media in a jese. All those guys were in Yoramadziro, via toilet, primary school, secondary school, when Yoramadziro in China. Do you remember? Sometimes you could see 7 times 6. Yagan in China. So did this guy go no China? Someone is trying to use a tissue or the tissue are now simba. They know, but I was here 2000. Those people are still alive. They didn't die. But do you know where they went? They're on Facebook here. So sikekunyora nedodi yangu itu hapana ndo vaunoona anozongopinda vane mazite kuti zvinyadzi zvega zvega munhu anoita zita rezvinyadzi. Type any chinyadzi there, you'll find the name. Do you know that chinyadzi you were scared of when you were young? Type it there. Type that chinyadzi. Uchachiona. Uchaona munhu ane surname yezvinyadzi tu. Kunye masurname ane zvinyadzi tu. Kuti zvakadai mavara atati unoiona account yake ichidori nema followers 5,000. How can 5,000 people follow? Ndo vanhu ainyora vaya. So they don't worry about pleasing everyone. Number 5. Ukangoona uenda pa social media uchida kupleasa everyone. Wakuvara. Social media haidi munhu anoda kupleasa everyone. There's 3 people that you need to please for social media. You, yourself, newe. Social media, usada kupleasa baba wako kana mbuya. Right now, kuna kumusha kwedu. Right now, I can assure you, there is someone from my family, probably your uncle, something. Why are you going for my life? Because visa sene miyako, right? There is someone right now unotofunga hizo. There is someone anototi kono ndireko pa live akapeka kepesi. Unopfekereko t-shirt zakadai unotinyadzisa as Zimbabweans. Why are you going there? Ko zvandiri kuitira ma Zimbabweans. No, ikabonekwa ne manager, manga ane manager anona live yako. Oh, naiwe loveness. Ko unopfekereko bra pa live. Oh, iwe loveness, I'm not bra yake ngafika na nude, ngaite nude because in the loveness. As long loveness very happy. Na loveness very happy. Iwe anogo vazhinji venyu right now muchiri ku primary school mairambidzo. Do you remember in primary school the teachers would ask, come and ask us to go to toilet? Kuno wait yangu inini ndoti, excuse me teacher, please may I go to the toilet? It's my own wait yandiri kukumbira teacher, right? Tiri control. Wa secondary school aubude usina pass kuenda kuno shopa ku town, usina pass tiri boarding school. Tainyorwa tsamba kuenda pa tapedza udero wapedza chikoro uri kunyorwa futi tsamba kuenda pa live. Vamwe venyu munongofamba ngo control from primary schools. Right now ndombiro kuenda live daddy kumurume wako waikumbira enda toilet uri primary school, uri kumbira ita live iko zvino, uri kumbira zvese uri ngokumbira kukumbira kuti ndombiro zvimuvate makasebera kuno daddy ari murume wako. So you don't do your life to please anybody. Please yourself. Iwe ukafamba ukashama hakuna munhu asina kushama iwe. They are laughing at you right now and kuti wakashama pa live. But kana vava kunogeza usiku vari kwachizvona kashama. Ndozvanaichiona zvazviri pana nengezi. Pamwe zvavo zvakadosvava, zvavo zvakadididi, zvavadoona pa live yacho. Pamwe anadoti tenda ndatoita so yandambona lika mano. Vangana vamwana akalika manodzi papa munotarisa kuti zvari nani pamukadzi wangu. Mukadzi akabatana. Mai uyu vaya vakambokanda last year varume vangani vakadzi vakatozocomplaina. Please, mai kuda chivabvisai manudza mai kuda. Why? Because mai kuda vakaipinzwa vachida kusekwa. Vanhu vakapedzera wadi mai kuda. Varume venyu vakapedzera kutsvaka mai kuda. Right now kune vanhu vari kutsvaka mai kuda just now. Mai kuda vakalika nodi 3 years ago, but vanhu vari kuvatsvaka now. So imomo mukuvhuchirwa ivo unogona ngomera. Manudzi akalika, feel sorry for 2 minutes. What was that? You can't kill yourself for that.
alika manudzi okay alika kuiwa una manudzi ri panogeza unozviona wakashama chichi find something positive pamanudzi ipapo manudzi angu alika bandine garo. Why do you dress like that? Uniteka my life wakadhakwa. At least nasa ndakudhakwa. Kana makautonga wakaita life wakadhakwa iwe. Okay, but nasa ndakudhakwa. So what are you saying? Nasa ndirisoba. So what are you saying? Andona. But many people are worrying about life yavakaita 2009. Na nasa vasati vatombozoita live. Why? Because akasura achita live. Ndiye wewe kusura pale. That is stopping you kuinda my life. Pamwe unozo Satan pamwe chitoziva zvacho uyu mfeso uyu kawe achasunungura nyika uyu. Mfeso achasunungura nyika one day. Manje ndoda kuti asure pa first live yake. Woti chiti pamusoro imagine deva mugabe vakaburitsa mweya first speech yavakapa vasati vatombowa president pamwe achiri headmaster. Do you know why mbori teacher vamugabe? Do you know what vachiti I'm sorry vati boo va teachers pamwe date sina tombozovaona chileader. Iwo angogumburwa kawana kuti anchadi kumanya kana Usain Bolt pakambo go and find Usain Bolt, ask him. He will tell he once fell achitina mbudzi pamwe akaresa madhonga akambogumbukwa chikumwe chikati. Then akangoti I'm not gonna run ever in my life because ndagumburwa. Then pamwe Usain Bolt akadeka akati chikunwe changu ichi kune rimwe zimunhu raitoseka Usain Bolt. Iwe chigumwe chako chakabhende Usain Bolt. Usain, why is chigumwe like that? Pamwe dai Usain Bolt rakadongoti ravona chigumwe charo chashaka rakati ndakupfeka mazibhutsu emazumbi ombi andichatodi zvokumanya ndisingatomanya vanhu vanozoona zvigumwe zvangu. Do you know days pamwe tisingatombozivi Usain Bolt was the fastest guy in the world. Saka imimi manje ime munongokriticizewa nokuti wapfeka beu zvako. Iwe watomboya wakapfekerei kuna iwe wapfekerei underwear yepinki asuri gay. Saka ndichapfeka underwear kana zvakadai ndotongovhara wotofamba usina bhuruku. Pana vamwe mai vakanzi iwe usakwira mumango vanhu vanozokuona vanenge vada kuona bhurugu rako. Zvikanzi don't worry mama, kana ndokwira mumango ndichakwira ndisina bhurugu. What is worse? Kuonekwa bhurugu nokuonekwa usina bhurugu. Matadza kuadvisa mwana wenyu usakwira mumango kana vakomana vari pasi mwanangu vanoda kuona bhurugu rako. Chionai manje mwana okay don't worry mama, kana uchida kuona bhurugu ndichavagadzirisa. Pandinokwira mumango ndichakwira ndisina bhurugu. Kakuramba kachikwira mumango. Then mama kuti mwanangu usakwira mumango. Simple. Zvokuda kuzoisa marezi nonoko. Usakwira mwana akwira asina bhurugu manje vakomana vakuuya pasati. Idzo mangu titumuru anoza kumusha kune vanhu vaigona kukwira kuti singagona. Kana asina bhurugu kana rakadambuka ngozi idzo dziruko uri kutarisa mumango but vanhu vakudoona iwo. And usually people who see your bottom are the people below you. Saka vanhu vese vari kuona kukonwa kwako vazhinji vachoka they are below you. Vanhu vese vanokuudza zvokupfeka. Kaushunga ndonyeba go pa Facebook right now. Check anybody anocriticizer. Ukango check, you don't even need to check their bank account. Go and check any account yemunhu ari kukuti haubatsireyo. Check vanhu vanoti Ronaldo imbwa. Hapana kana umwe ane mota. Mugabe habetseri. Hapana kana umwe akamboitawo sabhuku kana mudbc zvake. So people who see your bottom are below you. Kana uri mumango kavanhu vakaona penti rako, just not ava vari pasi, cheka vari kumusoro kwako. Tarirawo penti revari kumusoro kwako. Ukakusvika usingachaoni mapendi evari kumusoro kwako, which means ndiwe wava king of the panties. Because vanhu vese vakuona penti rako from below. Look at it that way. Don't look at it the other way. Saka iwo uri kuona kuti ndina penti rangu rakadambuka because ndiri kumusoro kwako. You're seeing me right now pa Facebook. Uri komenda pa profile pangu kuti I'm higher than you. I'm more famous than you. See that way. Okay, so vanhu vari kundinyomba because I'm more famous than them. And trust me, ukadyarwa iwo kangani maiti mukadzipu kana kubvisa manhanga ipo paipa kumusha. Tibike inope motora manhanga muchibvisa mhodzi muchirasa kumadota chako kunodopendi kumadota kwekwe. Mvura yonaya. Hausati wambona mubora unongomera kumadota so bora hauchadyiwa nemope musiyo ripo. Wozoona mubora wacho uri healthy wena uri tokura. Wozoona vana mama vedu vaiuya vozofushira votanga kusosera votanga kutoisa musarega mbudzi dzichidya mubora uyu. Kwana mbuya makaudyarira wakamera wega. Vamwe vanhu vari kukufushira ngavangokuona wamera vari kuona wangomera.
naive ku munhu yewe imi let's present kuyi munhu zvantori munhu musvinu naimi kuimi maite chifidzo zvari kutaura malive antori rekusoro wati ndatomera ndona chifidzo. Actually, let me tell you guys, one of the things in income, some of you don't know how people got to know me. People got to know me. They knew me as Leon, I did. But vakazonyanyisa kundiziva vanhu nekuda kumwe mbuya yakandinyora pa internet. Before that mbuya iyoyo, let me start nembuya iyoyo. Pana munhu andakakona naye, andisingatombozivi, an old lady. No vangovhura newspaper nobatanga kunyora zvainyora. I was already known, but zvaakanyora zvakaita kuti vamwe vangondiziva vatanga kungondisecha kuti ndiani munhu wachona. While doing that, ndakabva ndangotanga fire for fire. So this is what I'm saying. If you want social media, be prepared to fight back. But it's not really necessary to fight back. Intelligence is like underwear and bras. And intelligence is like underwear and bra. You really need to have an underwear, but you don't have to prove to people that you are wearing it. Again, intelligence, I find a bra. Munhu wese anofanirwa kupfeka bra. But kana waripfeka bra racho, you don't need to prove guys, ndine bra nazama Ronaldo naayewa. Munhu ari intelligent hauna master kuti guys shoya mundinzo ndiri intelligent. Unoita live nevanhu 8 sezvizvo. Intelligence haivori. Intelligence akafanana nemusic. Do you know kune imwe song yandakaimba inonzi Methuselah so? Yandakaimba kare. Ini ndichiimba ndaiziva zvandaida kuti ite. But munhu akainhonga Methuselah. Go and check the first post now. It's got about 347,000 views per Facebook. But on my YouTube, in less than 5,000 views. That person was just trying to, I don't know, to embarrass me. And suddenly people are like, oh, Methuselah, what is Methuselah? In that, when I sang that song, Methuselah, I had 3 intentions. I wanted people to know that in the Bible, there's a guy called Methuselah. The guy called Methuselah, 900 something. He's the oldest man in the Bible. The person who lived the longest in the Bible. So I knew that people don't know that. So I just decided to sing about that guy. The other thing is, in the Bible, there's nothing else he did. Living that long. In the Bible, that's all he did. Then I was just trying to compare Methuselah and Jesus. But Jesus lived just for 33 years. Jesus changed the whole world. But this Methuselah lived for 900. So I was just comparing. Let's say Jesus had lived 965 years. That's what I was saying. But on the other hand, Methuselah, there are some people who are Methuselahs in the world. They just live. Life, they could be leaders, they could be people. So that song was a bit. But there was then the comedy side of it. It was a comedy song. I wanted people to laugh while dancing to it. So I got my sisters to dance to that song, and the video was just funny. I was dressed in a funny way. So Methuselah. But the only problem, again, when I released that song, everyone was poor and was struggling. It was 2008. So kwanga kune jara gorero. So Methuselah didn't have the impact. But I got worries about Ezom Gideon and all that. The DJs played it on Ezom Gideon. That's why many people are like, we know this song, we know this song. Right now, there's a song that they are looking for. Yandaga by 2015. People are looking for that song. But people who are looking for that song, they are expecting a guy from Kwagutu, Angaka Fudzamombe, a young boy who's trying to get known. So people are really trying to help that boy. The moment they discover that, you're going to Fidzo, they don't want to promote it. But the Nash TV, guys, if you go there on their post, it's got 29,000 views now on Nash TV. That song, it's me who did it. Some people are like, it's Uncle Jaunda from Gutu. People are really trying to identify the person again. But they're going something like that. So people when they expect Pavan. Let me tell you something.
vakakuwana iwewe wabondera pamuti we mota yako uchida kudotsva uri motikari, vakaona une kadhi rezano vanogona kukurega uchitsva iwe. People vane zvavano expect even when they're helping you. Trust me, kana vakadovenga MDC vakauya vachida kuda kuendesa kuchipatara iwo, vakaona Methuselah MDC vanogona kurega ukatofa iwe. So people are people. So if you go on social media wanting to be famous, get ready to be famous. But there are so many ways of getting famous. You can be famous. There's a difference between a famous person, a well-known person, and a celebrity. Many people are famous, but they are not celebrities. You can be famous, but you're not a celebrity. So many people don't know, I'm famous. Or you can be famous. Guy Goose was famous. Shidum was famous. Chiduma is well known anyway. What about Chiduma? But would you go, guys, Chidumane show? Hey, let's go and see this celebrity. Not Chidum. No, Chidum was famous, or maybe well known. Gumbura is famous. But if Gumbura gets released tomorrow, I couldn't, guys, no. It's famous. The pastors, some pastors are famous, some pastors are celebrities. It all depends on who is celebrity. Someone is celebrity. So many people are like, oh, Andy Leon, are you a celebrity? Are you famous? Are you well known? There is a huge difference. So when you go on social media, you wasn't as up social media. Don't go. If you're going on social media, there are better ways of finding Makua than social media. A lot of people manage and they get a live, my likes are like, star, like. They sleep well. But if you want to know that those people are not your people, Likama nudes. That same person who was giving you likes, akaona nude rako. Ndiye anatanga kurishare ku WhatsApp group rausiri. But not who is this? But mumzivere and type on Facebook, muno type this. You are thinking, oh, my fans love me. The people who are actually spreading rumors and all those videos that are leaking about you. Not kanda futi kana ukaudilika nude. So you just know imepo. Clever people shavanaita vanoshandisa mepo to sell. Those vaifamba nezvikepe vaishandisa mepo iri kuzvifambira zvayo to sell. Wotodati mepo iri kuenda kupi? Oh, mepo iri kuenda. Guys, vayane chikepe, woisa chikepe chavo, mepo yoenda. But that same mepo is not the same mepo ichakudzosa. Wotomirira imwe mepo ichabva nekoko kana uchida kudzoka. Mepo yako, listen, vanhu vakusimudzira pa social media are not the same people that will celebrate you. Trust me. This is why it's very, very important to know what social media is like. So number 5, I'd say they don't worry about pleasing everyone. If you worry about pleasing everyone, you need to be stronger, more confident. Stop judging yourself by what you believe other people think of you. I'm like weather. The weather pays no attention to criticism. Kwa pizza. Oh, rungo ya mugari pizza for this way. Muri pizza wamana Scotland no tonora wamana UK no tonora. Snow. Awamana UK rukuna ya kobara. Snow. Kuita snow inoshika. The weather doesn't care. Oh man, you tamba Liverpool nasi. Boom. Snow got semura. Whether you try go to who is Liverpool, who is Man U. But some of you muna as matisketi yangu yanifiti. Asman magarango akakurisa muna ukadarika baba noka asmurkundi seka my bullies, those people are bullies, they are laughing at me. Who put the angry face? I don't care. Do you know, guys, I don't even know the difference between those angry faces and all. I see people, some celeb or some celeb, whatever they are, when they see angry faces, they are not some angry faces, they are not this angry, don't go block them. Do in on top of the difference, angry faces. I won't like I can and some of my videos like that, I've got 13 people right now, maybe 20 people, but you'll be so shocked after a while. Video again 15,000 views. 15,000 views.
15,000 views. Yeah. This video and another video. Like right now, people just went and blocked my account. It's blocked my main account. So this one I'm going to my account and do shine. But most of you don't even know. 5,000 people who follow me. I'll say 8,000 people who are here on my channel there. The ones that are following me and the ones that are my friends, they don't even know that I have another account with over 15,000 followers and a group with 34,000 followers. And another group is 27,000 followers. I'm not joking. Type Handy Leon's hot topics and then type Gruanzi, Handy Leon's love and relationship. You'll be so shocked. And the one with 27,500. And the other one's got 34,000. A group rank where people follow. And people just follow me there. Sometimes I don't even post anything. And some come to the I will not post anything. Like right now I'm doing this live. It's not there yet. Because I can't share it to that group. Because I'm blocked. So I'm just doing this live. Maybe after 3 weeks, that's when I will share after the block is gone. And who got me blocked? Some people who were coming on my Facebook. Because I just say some of the stuff and then they're like, oh, I'm faced with you. I don't take exposed. I got to hey, block it. How do you block account? Oh, it's easy. It's easy. It's easy to get someone blocked. Zuka and block. So if you're not strong, oh, we're going to block and chat is Facebook. Some of you guys mono baba Facebook. Some of you guys mono baba Facebook mchaka attention. The kind of baba Facebook, don't people will miss me. Oh no tora account they ghost or for me. Oh, what I'm follower. We should have comment. Some of you can even go to an extent of kutotindafa. Oh, wafa. We should have to chachemasa guinea. All the stuff you can do, all those stupid things. Account. You are stressing yourself. People don't care. 97% of the people that you tell your problems, right? They're actually happy that you have the problems. 3% was vasiribo. They don't care whether you have or you don't. So you're busy giving attention. 97% of the people you tell about your problems, they are happy to see you. Eh? You go and you're busy crying. And the people are like that. Oh, but they're actually happy. Yeah. I don't know. And then that 3% is single comment. They never cared whether you have a husband or you didn't. They never cared. So you're already busy with your life. And that person is coming there, which meets alive, but they don't care. The rest of the people are liking, like. After liking, they're going to the EM not live to move, follow them up. EM no route live, Achita live zero. Unodona Achita about Aba online, guys, we are online. My numbers guess what? The same love and likes that were coming to you. Love. And some of them are like, Isai my love never likes Arambachi woman. Isai my love never likes Arambachi. I actually saw that post on Methuselah and rushed to YouTube to take this song. So don't worry about pleasing everyone. Number 6, don't dwell on the past, because if you really want to be a strong person, don't dwell on the past. I've told you. What kind of mistake you? Anyway, 99% of our kids lost their virginity to my idiots. I always tell even Banawang does that. Listen, don't ever expect to right now you can pay them. Idiot. Please, can I pay you so you don't tell people you dated me before? Please, can I pay you so you can I pay you so you don't tell people that I slept with you? So you are so embarrassed. Don't dwell on your past. There are some people, you can do this, you can block me, but you can't unfuck me. Hey, you can do whatever you do. You can't anyway. Some people can tell you, yeah, I'm not doing any whenever na 6, whenever na 4, you anyway.
Unoroorwa iwe mavhejini achisara iwe. Nevana 4. If you do the right thing. If you get the right attitude. If you don't dwell on the past. So, they don't dwell on the past. Vamwe venyu makadorega chikoro nekuti wakawana 0 out of 10 kumaths or grade 4 ukati handichadi maths zvachese pamwe dzaingori dzepythagoras theorem ndo dzanasingagona asi dzimwe dzese unodzigona. You don't look at it that way. Maths handigoni. Ndakanzi 4 times 4 ndikati 25. I'm not going back. I'm not doing maths again. Mathematics are not all about multiplication. Did you try addition? What is addition? I left maths already long time back. Koiwe. X on ndakamsiya kudhara. Angaita sei? Kasura mchechi chama. Kwakambogara naye asiri mchechi. Shamari kana adosura mchechi ndakunomsiya. Yeah. Munhu ari kusura mchechi wasiya iye hauri. She's a faithful husband. Anochengeta vabereki vako, anoda vana vako, anoenda kubasa, ane kesha, anotsvaira mumba, anokoropa. Iwe unotsvaka asingasuri mchechi manje. Anoita the opposite of all that. Anoroya, anorova vabereki vako, anorova newe, anokuhurira, akakudlisa. You spoke weed, you. So, don't dwell on the past. Don't dwell on the past. Without social media, you're gonna kids. So enjoy the present. That's what I said when I was drinking this. This glass was here, and everybody was agreeing with me. Oh, it's almost full. But as I keep on drinking, when it's here, it's half empty, half full as well. Depends on how positive you are. So many people be like, I'm not for you. I was not so pa accident panosvika mamatununu panoita accident muZimbabwe vanhu vakarara mutara so aya pafiwa hapachina upenyu. And those people have got a chance to survive, but rimwe riri kuve ndavona bhonzo kaniji nandimo unoona munhu achichema vanhu vari vapenyu munhu otova demoralize otofa. Pakasvika munhu ari positive, aiwa don't worry, todana ambulance vanorarama vanotseketsa, just keep breathing, don't die son, we are here for you. Vamwe vanhu munovauraya ndimwe. And many people don't even know kuti munhu ari pakoma anenge achizviwa. You go, sekuru vako vari pakoma, hapachina upenyu. Ko vava nefuneral policy, munhu ari pakoma ari kuzvinzwa kuzvindodzera kubva zvokufa kundichiri kuraramirei. Do you know that some people vanorarama vari pakoma for 2 months, 3 months, 3 years? Vari pakoma achingovhidwa. One day uzongonzwa asura abuda mweya nemi abwaira. Do you know kune pamwe panotocelebrate kuburitsa mweya chako chako munhu akagwara chako chako ukagwara zvekufa. Do you know that sometimes vanhu vanocelebrate kuburitsa mweya kwako kwamunovatukira iko kuti aburitsa mweya utasinga chapurudza kuburitsa mweya because vari kutarisa on the positive side. Ukaburitsa mweya izvo zvisingagwari vanhu vanobuda checho. Actually scientifically proven munhu wechiwe munhu aburitsa mweya hanzi uri healthy to human beings, hanzi zvotori healthy. But vangani venyu kuti akaburitsa mweya ipapa imbwa chaicha ikaburitsa mweya inovhara kumeso so imbwa chaicha inoita inosvoda. So don't dwell on the past. My mistakes are not. Don't dwell on the past. Follow your future and plan your future. Haipapo usatomboita mistake. Whether wakamboroorwa ukarambwa ka4. Kuna mwana akaroorwa ka4 kachirambwa. But iko zvino vari happily married. More happily married than munhu akaroorwa ka1. It's not. Iwe. Ukaroorwa nema idiot 3. Uda urambogere kuti ndozoita record. Kuna mwana ari marriage right now. They are married because they are scared of divorce. But avachade varume vavo, avachade vakadzi vavo. Vakaramana kudhara. Aiwa, kumba kweda kusati kwamboitwa divorce. Kumba kweda kusati kwamboitwa divorce. Can't be the first one. Vabereki vangu. Sha, inokukuda ndokuda but punk yako iyo. Kumba kweda kusati kwamboita mukwasha nepanki. Ready? China unorogwa neasina rasta wachona zvitoni. Rogo tanga kukurova richikuzvarisa vana nemusoro wakadai musoro mbangu kudai. Warama murume ane good looks because ane punk.
Okay, pakauya munhu neshama akabvisai pangi inobvisa. But kushata uyo waro azokuroora asina pangi akashata. Kukauya munhu neshama akati bvisai kushata kwacho hakuperi. Zvimwe zvinhu zvamunorambira vanhu zviri temporary. Handimudi murume anongopfeka matracksuit. Anovata netracksuit. Pese panongofamba anofamba netracksuit. Saka unorogwa negudo nokuti haripfeki matracksuit. Zviri nani bosi kumba kwedu matracksuit havamafariri. Uya yanga achipfeka matracksuit waramba ozodiscovered matracksuit haiti akurova masutu. Apa iwo warovogwa negudo. It's a permanent decision on a temporary way. Most of you guys are doing permanent decisions on a temporary. Murku loja pamba mono jara mengo. Pamba pa murku loja. Landlord. Thanks makani pa imba ndakabhadha rent nezero. Tokumbira zvokisa ma tiles mu bathroom menu because inini ndoda kugeza mba mune ma tiles. Landlord, thank you. Saka uchazoda mabvise rema tiles achona paunobva. Ndichabva. So ngai mwari wagara pano forever. That's some of you guys. You're making permanent decisions on temporal structures. Urukuti wakavaka pano pasina stand. Woisa imba ya ginimbi. Kana vanhu vezanu vouya vachizobhumura dzimba dzako ka. Mamune stand. No. Takangoona vamwe vachivaka tikavaka. Zanu madambura dzimba dzangu. Zanu. Of course. Zanu ingade yakakutsiura usati waisa zvidhina. But honestly guys, zvimwe zvinhu ngatitenge taona kuti ukatengeserwa stand of course necouncil ikazokubhumurisa council inoda kurohwa. But vamwe venyu wakatengeserwa takangoona pane mbambaira mukadii tikavaka dzimba. Imwe muri mutown kwakuri kumucheto kwetown. Vaya varidzi vetown kuti town yakazokura. Pamakavakira kwaseke uku taakuda kuti ichiva chitungwiza. So guys, move. Ndio move sei ndakachera foundation. Munozara timba ndakadzvara mengo nema avocado pana. Move. Oramba ripo caterpillar. Zvimwe zvacho na mamwe decisions tistate permanent decision on a temporal structure. Umwe munhu anodanana newe achida kungotamba. Iwe kuti yatiteka vana toita vana ma triplets. Woita ma triplets nemunhu ari kuda kutamba. Ndakuda maintenance yo maintenance chi. Vana ve anombonudza tuita vana. Sit down nemunhu wako. Munhu atanoda vana. Wonza relationship yenyu is forever, not a temporary relationship. Funza munhu, is this relationship going far? Are we really in love? Do you love me? I love you. I love you. Can we live together? Yeah. Okay, muriga kadero. Angondita asina kufeka. Ndoda kuita nombo. Ndomtizira. Iwe. Unomtizira goramba kutizira kwacho. Kumusha kwedu isu chaiva bona usikana. Vaida wakatamana munhu anenge ane kumusha kwakati budirire mbijana. Ozvidilaya kuinda kumba kwake. Kungozvinonosa zvake kuinda kumba kwake. Achizati vabereki vakaita dzokera kwanga uriwe. Saka vabereki vakudzokera kwanga uri, suddenly the other guy is married. But kune dzimwe family dzine nharo manje. Chimusikana chinodzokera kwanga uri chouya chorohwa. Wochiro benzi udauya pamwana wangu benzi choro. Chorohwa chodzokera vabereki vacho tavachachidi. Chozoenda kwambuya vacho kumuseri wozomona achadzokera vabereki vapezera takatoramba mwana wedu zvachapezerado. Ende vamwe vacho mwana wacho aitozoramba achitomuputsa zviputsa achirara naye. Iwo aramwa mwana wako unapedza mwana wangu arikutosakadziwa pana pasi kuroorwa. So it happens. So guys, number 7, don't make the same mistakes over and over again. It's a mistake to do a mistake, but it shouldn't be a mistake to repeat a mistake. Dakarumwa nengo last week. Okay, it's the dog's mistake. But zazo nduruma futi nas kongo shinde ndango ndo roti ndoda famba naye. Iwakarumwa nengo last week. Pagedero warumwa ni zakuruma futi nas. Now it's no longer a mistake. It's no longer a dog's mistake. If a dog beats you twice, still blaming the dog, guys. Inda baba mwana wangu vakandi nomboresa.
ndichiri musikana vakandinhumburisa. Nobva vauya achindoda kuzoona mwana vakandinhumburisa. Haiwe shamari vakanhumburisa sei? Imistake. Iwe wadomuona kuti uyu munhu munhumburisi uyu ende haana responsibility. Unouya achizoona mwana vamwe venyu varume venyu zvavanoita. The moment anonzwa kuti wakuda kumuvha on zvinongoapia so. Bebe ndeipi mwana wedu ari sei? Kungouya zodira jecha. Iwe wanga kuti ndakumuvha on because they know kuti unomudaka. Rouya zimunhu iro rokungunhumburisa. Vamwe venyu mune vana 5 same. Vamwe vanu munodada. Ndine vana 5. Same mother, same father. Hazvidadisi izvo. Hazvidadisi. Hapana munhu ane vana 3 different fathers anogona kunge achitori more intelligent than iwe wakaita 5 vana nesame father same mother. Tikazoanalyze suve psychology ndikauya ndikauta murume yaikurova pakazvara mwana kutanga aindirova achindivatisa pashe. Ukazvara mwana wechitu wese mwana wechitu achindirova achindidira bhutsu akadombondikava bhutsu ndine nhombo ndokusaka mwana ane birthmark tema. Wechi3 manje zvakamboita nani but wechi3 aiva pakapotsa tondivura ndakanomukira kuchipatara. 3 4 une vana 5 nemunhu aikuabhiza kudero and you think you're smarter than munhu ane vana 3 nevarume 3. And dzimwe nguva futi vana 3 vavanauka pamwe akazvara akaita matwins. Vamwe vanhu unoona munhu ane dungwe revana so momujaja pamwe itype dzinoita matwins. Vamwe vanhu ane vana 4 kavamuri kuti vana 4 vamwe vazvaraka 2 chete aita matwins twice kauti akaita matriplets nemwana 1. Iwe unongojaja munhu wokufamba nezidungwe revana. Hausitomboziva no nyoka dzemudumbu make dzakareacta ka1 dzako nyoka une vana 4 une vana 2 but wakaita maabortion 9 uchirohwa nevakasiyana siyana. Dzikakandwa mudhisha panokupotswa dzaidentifier 2013. Uyu wauri kuseka nevana hake 4 vake havana havo kuzofa haana kuzoita maabortion awakaita iwe. Vamwe vanhu vari happily married vava happily married they've got several abortions. Vanoseka munhu ane mwana 1 mvana. Iwe vanhu vazhinji vanokuti mvana vaya. Let me tell you vanhu vazhinji vanokuseka muchiti mvana vaya. Dere taipinda mumadetails mazita vakazara kuma-abortion clinics. They are doing another projection. Vanokukriticize to feel better. Iwe munhu yanonzotaura zvechihure mumamarriages ndiye anotohurira dzimwe nguva kana kuti akahurigwa. Ndiye akatohurigwa. They want to feel better. Asara wamboona kuti munhu ane nhumbu gore rino vanhu vamitisi vakomana. Gore rino vanhu gore renhumbu. Gore renhumbu ndakangona 4 chete vane nhumbu iyi. Ona Charity Mulambo ana nhumbu. Catherine Misha ana nhumbu. Sheila ana. But iwe because une nhumbu unotanga kubona munhu wese ane nhumbu. Iwe kana weapon ya the tool yaona iri sando ka zvinhu zvese zvanenge uchingona senge chipikiri choda kurovegwa. Kana une sando mu wambona mwana kana ane sando nepanoda kutemwa nesando komana yaine sando guys unoda kushandisa sando that's the only tool you have. If the only tool you have is a hammer, everything begins to look like a nail. This nail ndoda kurovegwa yaitimborovera chipikiri mumutu shamari nokuti une sando zvimwe zvese zvangolo iwe shamari pamwe hapadi sando panoda kupinjisa. So don't make the same mistakes over and over again. Don't be jealous ukaona vanhu ari successful. Inzwa ukaona une jealous vanhu vachita success usaenda pasocial media. Social media ndo pamusha pekunyeberana pasocial media. Una background yangu iyi ku New York. Fidzo uri ku New York. Ndiri ku New York usikuona madhona uyu. Iwe Fidzo wakamboenda New York iwe. Fidzo wakambokwira ndege iwe. Ndogara ndiri mundege. Usikuona nevhiri rakaponja ndege nevhiri rakaponja ndeyangu ndege. Iwe so ukaenda pasocial media uri munhu ane envy. It's no wonder. And half of the things vaunoonda nazvo they are not as you think. Vanhu vanokudadira ine mahappy marriages avashamwari vamwe vacho havatombowani bonde uri tovakunda wana bonde iwe uri boyfriend.
vamwana munoti vari happily married ava vakaguma ita bonde last year. COVID tozoita bonde kana COVID yaenda vakamirira kuti COVID iende. Very active my ladies, very active vokuti vanodawo murume daily. I'm happily married, amen. Mimivana kana musingadi kuroorwa mutyai Jehovah muroorwe, amen. Iwe ambe vari kuti ityai Jehovah muroorwe mahuriro vari kuita nevarume vari because wavo haasi kuita social media nekuchechi munobikana nenhema. Listen, usainda pasocial media kana uri munhu anoita resent other people's success, nokuti pasocial media ndo pane success yenhema. Unomona munhu akazembera Rolls Royce akazembera ugombuza ndeyaniko ndeyangu ndeyegore ripi dzina makore arobozi oiroso ndeyegore ripi okay mira ndianocheka mubhuku rati iwati ndeyako wakaitenga rini ndakaitenga handine dzakawanda wanzi wakaitenga rini unoreva ini hausarombotaura munhu unonzwa munhu achiti ini here muri tiuso mitaura muri tionzo ini arodaita buy time yekunyeba vanhu vakawanda unonzwa achiti fidzo unoona matero ini iwe tiri 2 pafoni umwe ndiani ndiri kureva hanisi tiri 2 pafoni trying to buy time kuti akunyebere. So kana uchivenga success idombomira izvozvo. So ndambotaura imwe point, they don't give up on their first failure. Ndakaita miscarriage kawanza kancha zvari ndichadi murume ndichadi urara nevarume ndakaita miscarriage udero pari pane zvimwe zvinhu munoita give up nefirst attempt, pari kune zvebonde izvi munoramba muchidzokorora wanakiro handina wanakiro mira ndipame kuti kupa maka 4 ka 5 chitadza kunakidza mudzimai wako zvinhu zvine zvokuvaka musha chaizvo zvine success audutso ukangofoira kawana guys I give up asi zvanabo. That's why Donald Trump akazoti maAfricans anova ndabonde ivava ende vanonyanya ndabonde vacho ndivane poverty futi ambona munhu ane poverty kuzvara. So they don't give up on their first failure. Success haiweka one aizvo ndakazvona vanhu vese vanoona vari successful vakatombodhinayiwa kutomborambiwa. Mafootballers anoona vakatombodzingwa kune cheka vanhu vekudortmund uko Dortmund inotora maplayers amwe anenge arambiwa na Manchester City vana Pogba ivava vakamborambwa neMan U iko zvova kudzoka kuita 90 million musi wakarambwa Pogba uchinzi zvimfana zvokureba zvarambwa neMan U izvi vanhu vanotoseka vanongona kutoseka but Pogba iko zvino akudhura manje kutenga kuti ndiye mupano wachona. So don't make the same mistakes. Usaita jealousy, usaita give up nokuda kwe first failure. Chimwe chija ndingada kuudza ifuti chandingafunga kana uri munhu anotya kugara ega, spending time alone, usave pa social media usati wasa success. Zvizive kuti there is a time yauchava alone. Kana uchitya kuva alone uchagara uri mu-abusive relationship because uri kutya kuva alone. Itomboziva kuti hapane time yandichaita alone pano ndichimboita find myself ndichiita kurecover kubva vaya varoti ndotya kuti ndikasiyana nemurume uyu ko ndozogara nani. You have kumbotombogarawo alone, otherwise vamwe venyu munhu wacho akuramba akuabhiza ndiye waruda unotsvaka help ndipoze $5 kumunhu iwe kana akuabhiza siya nyangwe akavai nehelp ramba help yacho kwandiruda move on. Zvino enemy inouya yokudhuvura gumbo enemy nditakure uzonindeswa chipatara enemy inoziva chipatara chiri kuleft yakuendesa kugomo manje inokusiya pazidombo udyiwa neshumba bhoza wagona kutiza. Vamwe venyu munotsvaka help kumunhu akakuabhiza. Don't fear kukuva alone. If you fear to be alone, success aibe.
itomboita live wombodoona imwe live yaunoita uchibuda munhu 1 chete pane munhu 1 so ndotoita live ndiri 1 yeah in malive angu ese mazhinji ndoita kashoma pane mamwe anotondiirritata kana ndiri kuaccount menu ndoona pane vanhu 200 I feel uncomfortable because focus yangu inoita kana live yakadai so ndoifara because vanhu vacho live haioreka because I don't delete them une rimwe zimurwere fesu yanombodza nuyi anotaura zvinemusoro live yangu ndosanda kuzanda live yangu izvo zvipandoikata pamwe inenge yadwa ne 1000 views but kuno kuaccount haidero zvayo ndogona ikataona ine 25 views it doesn't even worry me unoona yakutendera pamawhatsapp yakaselectwa yakatokatona you see but most people vakaona palive pavo pane vanhu 25 okay bye guys good night vamwe ndo vandori maloyal fans akocha chaivo 15 vamwe vaya manumbers vaya vamwe vacho vanenge vangoyazotarisa vanenge vanyeberana munozati fidzwa nezino rakabhapa so iwe uri uchiita live wakadai munhu anenge akadai akazvitsinzira akatarisa ari palive zino rake rakabva ngataura akatarisa kumani iwe uri kufunga kuti vanhu uri kuona pari busy vanhu yauzoratidza saka ndakuudza izvozvo so they don't fear spending life alone chimwe chii chandingafunga iwe the world doesn't owe you anything usafa wakamboexpecta kuti world owes you anything the world doesn't owe you anything sambo pakaita mistake iyoyo focus pama-efforts ako iwewe machini zvizoita hausi perfect accept your own flaws iwe usamirira vanhu zokudza ndebvu dzako pfidzo dzakashata mazindebvu akashata gara wamaona iwo munhu akati mazindebvu no I know hapana chichobhowa munhu zokutoti you are fat here but I know I've always been fat imbotirayo munhu anenge auya achida kuudza kuti you are fat I've always been fat ndakatokura ndatotsikira izvo ndakafuta ini unoona munhu achipera vanhu vada kutokati amfat ubva vhara dumbu rako really saka ndipfeke zvakaita sei kuti ndisave unoona vanhu achifara manje some of the people anouya achikudza chokwadi chimwe chokwadi chauri kuudzwa nevanhu vanokudza kuti uve down pane munhu anga achikunyeya iwe utaura anga achiti kudii munhu akati pane munhu anga achikunyaudza wakona asinganyeyewo here usada kuudzwa kuti anga achikunyeya achiti kudii because munhu wacho ari kuudza kuti anga achikunyeka vavari vese and hakuna guhwa rinonyeka musina kuagriya each time pachauya munhu achida kunyeya shamwari yako anoti handifunge kudaro chinopano makuhwa awanda nechekuti munhu anoti really hamuzita rana mukadzi womunhu uya takambozvifunga mukadzi womunhu uya mukadzi otherwise ukati achingoti anorana nemukadzi womunhu kwanorana nemukadzi wegudo ndiani uchaona munhu iye achisvabe unobohwa iwa haudi udzwa nyaya but ukaona munhu zvine munofarira vanhu anoti ende uya anozondibudza vanhu vakandinyeya anouya achindu dzidzai this he who gossips with you will gossip about you. He who gossips with you will always gossip about you. Munhu yaoneka makuhwa naye maiwe vanoroya vaya trust me akaenda kune vamwe vinhu asingaroi anogona ndakawa kuchii mai vaya vanoroya newe akudoti ndiwe wakazvitaura before you find out imi kune vamwe bhudhi vanozvidza vanoziva vuroika vapiko vamwe bhudhi vakatanzi mai vaya vanoroya handikuona manje you see kuri kuenda nyaya vanhu vese vakafarira nyaya makapedzisira maamunyaya hadzisiri dzenyu nekuda kwokukarira nyaya nekuda kwevanhu vamusinga-identify munhu anouya neguhwa kwauri is very very likely kuzonotaura nezvako kwaenda iyoyo ndodori iwe ari kutadza kuchengeta mari yake iri mubhengi anga azogona kukipa secret yako vamwe vanhu havagona kana kubhenka 2 cents
akutadza kubenka cash yake yatambira agogona kukipa secret yako iwe iwe atadza kutsvaga kuchengeta mwana wake akazvara kutadza kuchengeta ozogona kuchengeta secret yako iwe rega utotambanje. The last one, ukaona uchiexpecta immediate results une problem pasocial media. Ndakafoma group rangu fidzo, ndakafoma group rangu harisi kukura iri, ndakutori dzima. Edu magroup tangoitawo lucky, tangoti chafomo akasvika 27,000, but I can assure you kuna mwanana group kuna mwanana magroup ane 14,000 are busier than rangu rine 27,000. If you go on my page right now, rine 27,000 are really active. Pango rine on 5 on a poster, and people are not engaging in there. Sometimes I ask myself, why are they here? One group rangu 27,000. I told you I've got a group 27,000. And then you go on my YouTube. I only have a couple of thousand by my YouTube, but my YouTube channel is very, very busy. I've got over 1 million views, 4 million views on my YouTube. Yes, my YouTube, you guess right, yeah, YouTube. And each day, if I'm going on 5, I'm going to tell you at 2,000. I've got maybe 3,000 followers, or even less on YouTube. YouTube, I got crack, but what I'm trying to say is, then I need 27,000 followers. Zangu ziri ku Facebook, ziri ku YouTube. Oh, then singaendika nakubasa. But unaona mwana 47,000 followers. But group rake rakati wasarambona mama WhatsApp group indine admin wa WhatsApp group akawanda. Unaona WhatsApp group na 256. Rinongorana 6 wana interact there. Vano 6 ndo vanongo share, vachi forwarder zvabva kune mama porn group zvabva kupika vachingo forwarder. And when you look at hang on a minute, we are 250 visa ubone kana admin visa 256 visa 3 people ubone what command group guy command kuzvauri chimumu hausina mbo contribute group sanda kuburisa unoona munhu achitochema kuita hasha so wandiburisire group guys hatide zvokuburisana. But 2 years corona yakatanga ikapera munhu asingambo contribute group, no contribute. So mbeva zhinji hadzina mari she, that's what they mean. Thank you so much guys. I'm not gonna stay here that long. Yes, Miss David wasvika ndichitopedza. Thank you so much guys. Ndo live yandanga ndinayo nhasi. This is my other group. Please follow my page, because ndiri kumbopota ndichiblockwa kundo ndichiblockwa ukondo, but they don't block my page. So my page, I'll share my lives on my pages. You won't miss out. Thank you so much. I really need to go now. I hope I've helped a lot of people. Pana ngane mvunzere, maybe ndimbo pano chance kubvunza mvunzo for 5 minutes. Ndasingaverengi ma comments. Hanzo rukuwedzera kupenga fidzo. Hanzo nopenga ko and loveness. Ndianomati yes kudzidoka. Hanzo ndakupa masters. Thanks Rutendo ndipa masters. Tapinda pindai but ndakubuda. So hapana ma comments, hapana kutaura. And Manchester City ya draw ane West Brom drop my points. So hapana mwere. Charity Mlambo Moro, Diana Rosita Moro, Miss David Diapesira, Juliet Panza. So listen guys, my main account in Hendy Leon Mapira, I think Chifids or something like that. That's my main account. Togonetikation jesego, but kwaka block for now. Kwaka block, so you don't need to worry. You don't need to worry. Kana wazongonda and block. Actually, vano report wakomana wachona. But kana wa reporter wangu so called. But I don't stop doing my lives. Nangwaka ndoenda on YouTube. Awanga block request. But then block yacho ngosopera and this inopera ring. Inopera maybe next week. So teta back again. But varipana apa manje mukandishaya pana apa feeds ameno kwakaenda no ndine 3 accounts. Kune inonzi feeds here munake. Kune dzakanzi Handy Leon mbiri. Handy Leon Mapira Lee,
pandakatanga kuvhura 2017 swakatanga nefacebook ikazara. Zuka akaisa limit ukanzo yazara vaisa limit ndobva tabva tikanofoma dzimwe account kuti vanhu vamwe vanoda kuti follow ipapo taita kunga tiri macelebrity ka bhozi wotikazadza vanhu uchingoaccepta chero maghost. So ukatarisa mafacebook angu iye mamwe achona ndakaaccepta ivo vane zvinyadzi ndasingambocheki ndiani ndangoaccepta in band accept. So ndinombonida a day rokumboblock rokumbonobvisa vanhu vane mazita ezvinyadzi chichi maghost account nevamwe vanenge vangonzi color coordination kana vanonzi music watoti kana vangonzi Rufaro Stadium vanzi Mbare vamwe vanzi Makokova store vanongoza vanhu vanongochitora nzvimbo so pamafacebook uchingofunga ndiri famous. Mamwe vacho vaingovhura vokanga mapassword account yacho inogara ichingokufollow yakadovhakwa kudhara last active in 2009 but vanongori mafriends varongobata nzvimbo vari mafriends. So thank you so much guys, have a good night. Chaita imwe live ndwanzoita live kandagera ndebvu ndikagera ndebvu ndoita live kana dzisina kugereka mushe ndikangotarisa ngaona I'm not really looking good, no live because there's an image I want to portray. I'm joking, do it live anytime, but thank you so much guys.